Ndine vana 4. Tinotenda ndiye mukuru, tinotenda musukutwa ane 16 years. Tarisira kuti pamwe uchaona mwana akugarawo achikura zviri kuita vamwe vana, iye akanga asingaite izvozvo. Inini hangu handichaenda kuchechi yababa vatino. Vane chechi yavo yavanoenda yavanotenda mairi. Ndokwati akambonge tichimbobatsirwa kubva mwana ari muchechi kusvikawo panguva yandakazosiyawo. Inini ndakazosiya ndaona kuti hazvina change. Pana Tino rakanoita dambudziko nekuti ndisati ndava naTino ndakanga ndakatraina as an ECD teacher. Saka zvinhu zvekuti pandakazova naTino handichakwanisi kuti ndirambe ndichiita basa riyeri. Tinokuchingamidzai muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinotarisa upenyu huri kurarama ana amai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Tinoda kutenda rutsigiro rwamuri kutipa. Vamwe vari kufona vachitsvaga kuti vangabatsire sei ana mai ava. Tinoziva kuti kunyange mimi kwamuri ikoko munokwanisa kuisa ruoko kurerutsa mitoro yana mai ava. Nhasi uno tiri kudomboshava. Tina mai Tino. Mama makadinei? Tiripo makasimba here? Tiripo eni. Zita renyu repachitupa munonzani uye mune makore mangani? Ndinonzi Silia Nzira Dzemhuka Musukutwa. Ndine 37 years dzekuberekwa. Vana mune vana vangani? Ndine vana 4. Tinotenda ndiye mukuru, tinotenda musukutwa ane 16 years. Achiteerwa naTanaka ane 14. Koya Tanyaradzwa musikana ane 9 years. Kozopedzisira tawana Nyasha ane 6 months. Mataura imimi kuti Tino ndiye wekutanga. Pavana venyu vana vamataura ava, ndeupi ari kurarama neurema? Ari kurarama neurema tinotenda, ndiye mwana wangu wekutanga. Mukatitsanangura here kuti urema hwaTino wakatanga sei uye ari kurarama sei? Zvakaitika paurema hwatinotenda, ndakamusununguka nenormal birth. Pandakamusununguka handina dambudziko randakamboona, asi after 4 days namusununguka akazoita jaundice inonzi yellow. Ndakaenda naye kuhospital, akatomboita 1 week ari mufototherapy, asi akanga achingochema ari mucheche kudaro. Kana kuti ndiyo yakanga yanyanya here handizozivi, asi kuti zvakanga paakabuda muhospital akanga ari mwana airarama achingochema. Saka kukura kwake kwakanga kusingaoneke, ainonoka kutiona kuti mwana ari kukura. Kana mutsipa wake ndo watakatanga kuona uchinonoka kusimba. Saka patime yaunenge uchitarisira kuti pamwe uchaona mwana akugarawo achikura zviri kuita vamwe vana, iye akanga asingaite izvozvo. Mukuzoendawo kuhospital, madhokutas ndopavaitanga kutaura kuti jaundice yaakaita iyoyo inokonzera cerebral palsy, saka zvinhu zvake zvese zvinenge zviri kumashure. Saka ndakatombonge ndichienda naye kumaexercise kuHarare Hospital kwenguva yakareba, asi hapana chakachinja kusvika pari nhasi. Tino haakwanisi kugara, haataure, haana chaanokwanisa kuzviitira ega. Unotomupfekedza mapamba, unomufidha, unomugeza, unomuchinja. Pawamugadzika ndipapo haabvi kana usina kutomusumudza. Kana kuti uzive kuti ane nzara, ndiwe unotoziva kuti time yandamupa chikafu pari zvino zvaane nzara. Kana kuti uzive kuti ari kurwara here, iwe ndiwe unenge uchitoita zvekutongofungidzira kuti tofunga kunetsa kwaari kuita, tofunga ane pari kumurwadza. Iye haana chaanokwanisa kuresponda. Sekutaura kwamaita, matimimi takatanga kuona mwana kuti haasi kukura zvinoita mwana. Tinoziva kuti kana wabereka mwana unenge uchiti kana ane mwedzi ikati pamwe anenge akugara, akukambaira, akufamba. Iye zvino matimimi Tino ane 16 years. Chokwadi. Zvichireva kuti pa 16 years idzi matimimi hapana zvaanokwanisa kuzviita. Hapana chaanokwanisa kuita ega.
kuti adye ageze zvese kuti anzi ararama zvinotodarika nemumaoko angu iye haana chaanokwanisa kuzviitira ega. Tiri kuona Tino mati ane 16 years achiteerwa neane 14 years. Mane umwe mwana maizvifambisa sei kuzosvika iye zvinezvi mane 4 asi mune umwe ari kuramba angori mucheche? Ipapo ndo pakaita hondo pakuzonoita umwe mwana wine mumwe vakangorera unenge uchingoramba wine vacheche vairi pandakanobereka umwe aitedzana naTino. Umwe wasenga anotedzana naTino haana kutombobvira akaziva musana wakangoramba uri waTino noti ndiye anga ari mucheche. Iye aitongokurira mumaoko nekungomisa pafudzi kana uchifamba. Senge mukanda itoti kana ndichifamba umwe anenge ari pafudzi umwe ari kumusana nebhegi rako pasaidi. Saka zvinhu zvinova zvakaoma kurarama kwandakaita ndichizobereka vamwe vana asuti unenge uri kuona kuti ndikada kuzomusiyawo ari ega futi hazvibude unenge uchidawo kuti anga azove nevamwewo vake. Tinoziva isusu kuti panoberekwa mwana vanhu vanouya vachiti makorokoto mai voti ndeedu tese, asi dzimwe nguva kana pazove nedambudziko unozoona kuti kudambudziko iri zvariri rangu ndega. Imimi muchibereka Tino ava kurarama neurema. Ngatimbotangai nababa. Baba vakazvigamuchira sei? Baba vakazvigamuchira kuti ndizvo zviripo. Vakamboedzawo zvinhu zvinorema kugamuchira, munenge muchimbotarisirawo muchimboedza muchimboramba muchimboti ande kumaexercise muchiita sei, unenge uchimboramba uine hope yekuti pamwe zvichaita. Mukuzongoramba utongoona kuti apa kapa Mwari ndo zvavakatotipa apa sisina chimwe chekuchaita ndo zvaatori. Kugamuchira zvinhu zvakaoma asi vakazozvigamuchira zvavo. Asi dzimwe nguva kana dambudziko rapo unozoona kuti rinenge rangu ndega. Imimi mumhuri menyu mungati here pane vamwe vaindibatsira mukunetseka kwandaita, ndava nevamwe vana asiwo ndine umwe mwana ari kuramba ari mucheche? Mumhuri handidi kunyepa hangu, ndine vanondibatsira. Kana vanin'ina vangu namai vangu vachiriko ndo vanhu vanonyanya kundibatsira panhau yemwana uyu. Kana mukukura kwese uku ndinotoziva kuti kana ndine kwandinoda kuenda kana kudii, kana ndikangofona kuti ngavauye vandisariro nemwana muromo mumwe chete, ipapo vandine vanondibatsira. Tinoona kuti dzimwe nguva kuvarume zvinotinetsei. Baba vaTino vana vatofu asi Tino kuramba ari mucheche. Mungati here inini ndinotenda kuti kunyange zvichirema asi vanondibatsira apa nepapa. Mukurema mukurwadza vanondibatsira. Pane vamwe vana vese ava vanenge vachindibatsira. Ini ndinogona hangu kuti ndizonge ndichinyanya kufokasa naTino asi kune vamwe ava pane zvinenge zvichida kuitwa vanenge vachindibatsira. Tinoziva isusu kuti dzimwe nguva kana munhu arwara vanhu tinotsvaga zvakawanda. Mwana aberekwa aita dambudziko iri mune kwamakamboenda here kuedza kutosa mwana kuti pamwe zvekukliniki hazvisi kushanda, regai titsvage imwe nzira yekuti mwana arapike nayo? Inini hangu handichaenda kuchechi yababa vaTino. Vane chechi yavo yavanoenda yavanotenda mairi. Ndokwati akambonge tichimbobatsirwa kubva mwana ari mucheche kusvikawo panguva yandakazosiyawo. Inini ndakazosiya ndaona kuti hazvina change. Zvinhu zvakatombondiparadzanisa nehama dzangu. Zvekuti unenge zvakungopomerwa kunzi ndezvekupi, ndezvekuremara kwakaita mwana ndezvekumusha kwenyu. Saka zvinhu zvakandishungurudza zvakanyanya. Tinokutendai nekutandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kudomboshava kwatiri kutaura namai vaTino avo vane mwana wavo dangwe Tino ari kurarama neurema ane 16 years. Ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.
Tinokutendai nekuramba muinesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tiri kudomboshava kwatiri kutaura namai vaTino. Tino mukomana ane makore 16, 16, ari kurarama neurema. Mai vake vati hapana zvaanokwanisa kuzviitira zvokuti anotopfeka mitambo. Tinoona isusu kuti kana mwana akura unotaka kudzidzisa kuti itaichi dzimongo uchitotuma mvura ndigire mvura, uchakwanisa kuramba uchizvikanganisa mumbatya dzako, womudzidzisa kushandisa chimbuzi. Asi imimi pa16 muchiri kutakura, zvinova zvinhu zvinorema. Ndeapi mamwe matambudziko ekuti munoti nokuda kweurwere huna Tino upenyu hwangu huri kurema hwakadai? Nokuda kwedambudziko riri pana Tinotenda panhau yekutenga mapamba, kuti urambe uchimupfekedza mapamba, zviri kurema, upenyu hwachona hunenge huchirwadza. Sengeiko zvino taipi yemapamba akutoda mapamba zevanhu vakuru, pamwe pacho anenge achitoti akuti dhurei than mapamba amwe acho atinenge tichiri kumupfekedza amadiki anenge achitomurwadza. Saka kuti ndikwanise kunge ndichitenga mapamba esaizi yaanokwana zviri kundiremera. Mataura imimi zvakare muchiti haana zvaanokwanisa kuzviitira, zvichida kuti munomusumudza, munogezesa, munopfekedza, munoita zvese. Muzvise zvamuri kuita izvo hamungati here rava dambudziko kwandiri? Takambotaura nevamwe vaiti nekuda kuti ndinosumudza mazuva ose nyama dzangu dzava kurwadza. Iroro ratova dambudziko ruti unotoona nga wane dambudziko reupenyu, nekuti muchest munenge maakurwadza, munenge maakurema, kana musana chaiwo kuti unzi unoramba uchimusimudza kana kumugezesa. Pamwe pacho unotombojamba kumugezesa uchitoona kuti nhasi regai ndimbomusiya, nekuti unenge uri kuona kuti paunenge usina kusimba kuti umugezese haungambozvikwanisi, unenge usina umwe munhu anokwanisa kunge uchimugeza. Ndinombobatsirwa hangu nemunin'ina wake akana achinge aripo paweekend anoenda kuchikoro, asi unotozoona kuti unenge wakutoremedza mwana futi. Ndiye munhu anotombondibatsira panhau yekugeza Tino, asi dambudziko nepakumupa chikafu. Kana ukada hauna kwaunokwanisa kuenda, hauna kwaunokwanisa kufamba, nekuti ndiwe unoda kumufidha. Ende iye kudya kwacho kunonetsa, munhu anoda kuti akuconcentrate nekumupakisa ashame, hatsenge zvakanaka. Saka panhau yekumufidha hakuna mumwe munhu waunokwanisa kukana kusiya kuti izondipirewo mwana wechikafu, hakuna anomukwanisa. Saka ibasa rekuti hauchakwanisa kufamba, kana mumafamilies haukwanisi kunge uchitopinda mavari. Unoita unge munhu uya asingafambi kana kuti asingadi hama, asi iwe dambudziko rako ndiwe unenge uchiriziva kuti rakamira sei. Vamwe vanogona kutadza kuzvinzwisisa, asi rinenge riri dambudziko kwauri. Tanzwa imi muchitaura kuti zvoni kana kufamba unotadza kana kutofamba, asi zvemumashure kutadza kuti kana kuti pane kwandoda kuenda ndikangoti kuna mai kana kuti munin'ina uya mundisarirewo nemwana murume umwe chete. Iko zvino izvi mati handichaenda kuchechi kwandaimboenda, zvichira kuti mune kumwe kwamakuenda. Chokwadi. Munofamba sei kuenda nevana kuchechi? Taona muno umwe mwana muchechi, Tino ari kutonga mwana muchechi. Pari zvino Tino haachanyanyi kunetsa hake kana ukamusiya wamugezesa wamupa chikafu. Ndinotomusiya ari mumba, ndotongosiya ndakakiya dhoo. Nongomhanya wondoti regai ndimboendawo kuchechi kune vamwewo mbononamata zvenguva diki, asi unenge uchitotarisa time kuti zvandasiya ndamupa chikafu iko zvinezvi anogona ane nzara, unobva wangodzokera, haukwanisi kuti uzoswera muswere wese uri kuchechi kuyo. Nekuti handina mafambiro andinokwanisa kuita naye. Uchinge uine motikari, uine wheelchair unomutakura woendawo naye, asi apa handina mamwe mafambiro andingaite naye, anotongogara ari mumba. Kana wakubuda usiya wakavhara dhoo uchienda. Tino akamboenda kuchikoro here kana kuti anoenda kuchikoro here? Tino haana kumboenda kuchikoro, haatoendi, nekuti zvikoro zvacho handisati ndakambozvitsvaga, suti unenge uringonzwa kwaunenge uchinzwa kuzvikoro kwacho kumwe kwacho kunenge uri kure nako, nemapuraizi acho anenge achidhura unenge uchinzwa. Semwana asina kuenda kuchikoro, asingaende kuchikoro, vezera rake tisingatore vamabereka imimi vanin'ina vake nehanzvadzi, ane here vamwe vana vaanombotambawo navo?
Pane vemumaraini avo vanombouyawo vachitamba nevamwe vadiki kwaari, asi vezera rake hakuna vanombouya vachitamba naye, hakuna. Asi ane vamwe vana vanouya vachitamba naye. Vemumaraini vaakutozivawo kuti uyu ndinenge vanenge varipo vanotouya vachitotambawo navo, zvekuti patinombomisa panze achimborohwa nemhepo vanenge vachiuya vachitamba navo. Zvinokubatai sei samai kuti munoona vamwe vana vachiuya vachitamba nemwana wenyu? Nekuti taiona kuti dzimwe nguva karoko vamwe vabereki vefu vatorambidza vana vavo kuti usaende ikokoko, mwana uyu anorarama neurema, usatambe nechirema. Ipapo panorema, asi inini handina hangu kusangana nedambudziko iroro pano pandakagarisana nevanhu kuti pane vabereki vanorambidza kana vana kuzotamba naTino. Handina. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unowu tiri kuDomboshava uko kwatiri kutaura namai vaTino. Tino mukomana ane 16 years ari kurarama neurema. Mai vake vati haasati amboenda kuchikoro kubva chizvarirwa, nekuda kwekuti zvavanonzwa vanoendesa ikoko vanenge vachiti mari yacho iri pamusoro. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother, umo matinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Nhasi uno tiri kuDomboshava kuna mai Tino, mudzimai ane vana dangwe rake Tino nemakore 16 ekuberekwa. Ahana zvimwe zvavanozviitira, zvese mai ndo vanenge vachiita. Mai Tino, tanga tichitaura kuti Tino pane vana vanouya vachitamba naye. Ko vavakidzani kwamunombofamba vanozvitora sei? Unoona vamwe vanoti dambudziko rangu dzimwe nguva unonzwa vanhu vachitaura, vamwewo vanhu nekusanzwisisa kuti hakuna munhu anokumbira zvakadai, vamwe vanoseka. Imi vavakidzani venyu pane here pekuti mungati ndinobatsirika zvakanyanya nekuda kuti vavakidzani vangu vanodai nekudai nekudai? Pari panhau yevavakidzani vangu ina handina dambudziko nevavakidzani vandinawo. Mwari vakandiitirawo zvakanaka. Handina vandakambonzwa kana vachiseka nenhau yaTino. Mukugarisana naye watakagara zvakanaka. Vamwe unotovanzwa vachitovhunzawo nekuya vachimuona chero vasinavo chavanoya nacho in hand, asi rudo rwekungouya vachibvunza zuva nezuva kuti ari sei Tino, unonzwawo kurerukirwa. Muchikamu chapfuura tanga tichitaura nyaya yematambudziko amuri kusangana nawo. Ndezvipi zvinhu mimi zvamaiita ngatiti musati mabereka Tino kuti maiti inini ndaifarira kudai so, kana kuti ndaive nebasa rakadai so, asi nekuda kwekondisheni yaTino handichakwanisa kurarama upenyu uya hwandakamborarama?
Pana Tino rakanoita dambudziko nekuti ndisati ndava naTino ndakanga ndakatraina as an ECD teacher. Saka zvinhu zvekuti pandakazova naTino handichakwanisi kuti ndirambe ndichiita basa rieri, kana kuti utsvage rimwe basa kana rekuti utange kushanda uchisiya Tino. Haana munhu anokwanisa kunge achimuriritira. Ziso rako iwewe amai vake ndiwe unofanira kunge wakamutarira. Saka zvinhu zvakanondidzosera mumashure, asi unenge uchizozvigamuchira nekuti hauna mumwe wauri kuda kuti anga achizokutakurira mutoro unenge uri wako. Saka mukunge uina Tino hauna rimwe basa raunokwanisa kuita, kana kufamba kana kuenda kupi unenge wangoconcentrata naTino. Ndezvipi zvamungati mimi dai kuri kuti zvakadai zvaitika kuna Tino zvaikwanisa kurerutsa mutoro wandinawo? Dai Tino aikwanisa kana kuenda kuchikoro, aine kuchikoro kwaunoziva kuti akaenda kuchikoro uku kunenge akachengeteka achinodzidzawo, kana kunodzidza kuti ange achikwanisawo kuzotaura kuti ndoda kuenda kutoileti, ndiri kurwadziwa nepakati. Ari kuchikoro iwe uri pamba uchikwanisa kushandirawo vamwe vana, zvinogona kundirerukira. Iye zvine zvikatimbotarisayi kuti zuva renyu rinomira sei saamai mune vana 4, Tino zvadamboza kuti takonai mune umwe mucheche, asiwo Tino anongoramba angori mucheche. Zuva renyu rinotanga sei, munozvifambisa sei? Ipapo pane basa ugari pasi, unogara uri munhu akangomira, nokuti pauchamuka kuseni uchatanga kugadzirira vekuchikoro woenda. Vekuchikoro vachibuda wobva watanga kugadzirira Tino womugeza, wobva wazogadzirira mucheche womugeza, wovabikira poriji wovapa. Uchingopedza kudaro waakuwasheni, nekuti pana Tino munhu wekuti anotomuka akatota mapamba ake amadiki, unomuka uchiwacha every day. Saka rinenge ritori dambudziko rekuti hauzorori, unenge uri kuda kuitira Tino, kuda kuitira vamwe vana futi kuti zvinge zvichifamba zvakanaka. Saka mabasa acho anowanda, unogara uri munhu ari bhisi, unotozongozorora nekurara. Zuva renyu rinotanga nguvai, munozoenda kunorara nguvai? Tinoona kuti isusu hongu muri kuchengeta vana, asiwo mabasa epamba haperi. Zvii zvimwe zvamunoita imimi mapedza? Pamwe Tino amborara, pamwe mucheche amborara, kana matoro here nguva yekuti rega ndimbozorora? Uzorori, nokuti panenge patorara Tino masikati harare, chero akatoita sei harare masikati. Ende manhero acho futi anonetsa kurara, asi kana achinge atomuka amuka anenge ari pachiya pake apo. Saka nguva inenge yambozorarawo mucheche ndopandienda kuitawo mawasheni angu, plus ndinofarira hangu zvekurima, ndine kagadheni kangu panze apa, kuti haungazoti ukuroda kutenga zvese, uda kutenga mafuta, uda kutenga hupfu. Saka ndiye ndichirimawo tumavheji twangu panze apa, zvokuti kurunzi ndichinge ndawanawo kapambu kekuti ndinge ndichidiridza apa, ndinogona kutorima mavheji kuti ndotopota ndichitengeserawo vamwe muraini, zvichireruka uchiwanawo mari yekutenga sipo, nokuti everyday unowacha magumbezi at least a week aTino. Saka panhu pekuti unofanira kugara kuti uri newashing powder yakawanda. Ndezvipi zvimwe matimimi mukakwanisa kuwana pampu munokwanisa kuita mavheji muchitengesa, moita bindu remuriwo wakawanda? Tiri kuno kudomboshava, pamuri kugara pakamira sei? Inzvimbo here yekuti munoti ndiri kuloja, vamwe kunodomboshava vanoloja, vamwe mastenzi avo, imimi muri kugara pamunokugara pakasununguka zvakadini? Pandiri kugara pastendi pangu takatopatenga, saka panotori nespesi yakakura yekuti kana ukada kutorima unorima zvekuti unotokwanisa kunge uchitotengesa uchienda kumaketi. Ndezvipi zvimwe patambouya taona panze paine chirugu chehuku? Ihuku dzipi? Ndedzechibhoyi here? Maimbochengeta huku here, kana kuti chikwere chimakangochiisawo? Apa chikwere ichi ndechehuku, ndinochengeta mabroilers, asi pari zvino ndakabhuroka hangu. Asi ndakange ndo zvandakaona kuti ndiro bhizinesi randingakwanise kutoita ndina Tino. Ndinoda basa rekuti ndinoita ndiri paari padhuze pokuti unoswera uri pamba uinaye. Saka ndine ndichiti ndikakwanisa kuwana rubatsiro rwekuti ndinge ndichikwanisa kuchengeta huku nezvikwanisiro zvacho, zvinondibatsira kuti ndinge ndichichengeta mwana ndiri panzvimbo, usingazoite stress yekuti kana ukada kumusiya uchienda kana kunotengesa, pfungwa dzako dzinenge dzichingofunga kuti mwana uye wandasiya kumba.
Tinoona isusu kuti saamai, mai unoziya mwana wako. Matimimi tinohatauri. Asi pamwe dzimwe nguva saamai mune matauriro munokwanisa kuona kuti nhasi mwana wangu kandadaiso mwana wangu afana. Anofarira ichichi. Kana akadaiso haasi kufana. Ishuwa pana Tino ndinotomuziya kana achitomuka kuti mukoma Tino akatsamwa apa vari kufara. Kana kachitorwara ndinotozviona kuti Tino kamitiro kaari kuita kamuchemero kaari kuita ndekenzara kana kuti kuchema kwaari kuita ndekuti pane pari kumurwadza. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva kana wakangogara uri kumba muna Tino wekuti munoti mwana wangu ane dambudziko iri. Dzimwe nguva zvinova zvanyanya kuremerai. Mune here vamwewo zvichida vemunharaunda kana kuti kwariri hospital kwamati imimi maimboenda nekuti makasangana navo, kana kuti munharaunda yenyu mune here vanomboitawo pekuti munoungana mune dambudziko rimwe chete muchipana nawo nekutaura nekukurukura kana kukurudzirana mararamiro amuri kuita? Muno munharaunda handinaba, kana vamwewo vandinoti ndinombokurukura navo maererano nedambudziko raTino hapana. Ndinotoona kuti ndingori ndega. Zvinotombondiremera kuti kana unenge usina vamwe vanhu vekukurukura navo kana kuti anokunzwisisawo dambudziko rako. Saka inyaya yekuti kazhinji kacho hauzopindemo vanhu, unenge uringoona unge vanhu vasingakunzwisise dambudziko rako, saka unenge wakungozvigarira uchingozviitira zvinhu zvako uri kupamba, asi zvinhu zvinorema. Tiri kuda kukutendai rutsigiro rwenyu, rudo rwenyu rwamuri kuratidza ana amai ava vari kuchengeta vana vanorarama neurema. Tinoziva kuti hakuna rubatsiro runganzi urwu rwakakurisa kana kuti rudiki. Vazhinji vana amai ava vane shungu dzekuti vazvishandire vakwanise kuchengeta vana, asi dzimwe nguva mukana vanoushaya nokuda kwekuti nguva dzose vanenge vari pavana. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tisangane zvakare svondo rinouya.